jarang tuh begitu. Jarang. Maksin, jisai. Kau tuh dulu nuan kita. Jarang ya ucapan itu. Nongwa, emang nama mar. Ya lu pernah dengar? Kita apa? Kau pernah dengar? Lu pernah dapat bonus di kamar pira? Ah, no, semua orang. Ayo, di bawah. Anis sudah. Ah, mana nanya pernah dengar mana yang sih? Jarang. I'm not going to be able to do it. Amderaga ndo mutsiriso. Amderaga. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this.
haimisadaro zvino zvakaoma ndondaona mainzima zvima kuti omana ko chii chiri nesa hapana chinonyanyonesa hacho stereki ko kumabhazi ekuwa tsomba anopirwa pazvino mabhazi ndotoenda kumusha shaa kuna vabereki wangu auna kana kadhorero tomondoa vabereki wendodii kuno chizve nditodzoka hangu kuchikoro nokuti hapana kana aiwa inzwa vabereki vako vanofanira kuzotonzwa kuti kwane chato kwanza kutadhisa chizoitere ko zvingatadzani anchiorisawironje aiwa shamwari hazvina kana basa izvozvosha kutongoti tokutangira ipapa pabanda torisawironjini aiwa zvisa saka uri tiorerwati asi hatitangi taita wana usati wamboenda kunozvisiromba kwedu iwe inza zvine zvese zvinozoitwa kaizvi tatoita zvetinetaita nzwa ufanira tofanira kuzotova sepresent kwakati pane mwana wazvona wozotongodiwatongaine mufaro chichi zvatongoiga zvese bovati saka bovati toti tibaiteni kwangwani saka zvese bovani zvokudina zvitangofara ndozinikandienda kutongokuchengeta zvese zvese zvaunoda ndii tongokudi zvitongokusponza wezi saka usachema kwandi unoita bosi haudinyafunga zvakawanda